Paka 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 dhuma dhuma ndafogeti chaduka. Vanomuziva mhuri yeZimbabwe vanoshevedzera vachiti chaduka. Wani garden moyo garden moyo yakarema nekudana nemukadzi waBoss. Ende iwo mukadzi waBoss vaimuda. Mukarangarira kumashure ikoko motoziva kuti mukomana uyu akazvinetsa. Iko zvinozvi ane single yakaburitsa kureva kuti ari kuactor achiimba. Zviri sei sei chaduka? Zviri sei baba Isabel? Inini andidi chaduka. Eh? Ndodi chaduka because wakachidhura. Kuti Mukadzi zviite wagarden mutsindo. moyo akaita maybe. One garden boy ane skiri rerudo kwete Yes. rebasa. Panguva yekuti ashande mugadheni pamubhedha pamaflowers paya paya Ehe. aishandira mubhedha wemumba. Madam Boss vaita sezvinodziwo vachatora chikafu kuenda nacho kuna garden boy. Kumaflowers Varemerwa kune lenumowa ikoko. kungogaragara chaduka kungogaragara chaduka nekubedroom nekub amai Amuri kuziva. aiwa mhuri yezimbabwe ka mhuri yezimbabwe vanhu vanhu vanoita vachikura pane zvinhu zvinenge zvichiitika mukati mekufamba mukomana uyu ari kuita zvinhu zvakawanda iko zvino zvakukwanisa kuimba rega ndichiri mukana wekuti chaduka forget unozivikanwa uchiacta drama rakanetsa mhuri yezimbabwe nanhasi richiri kunetsa vakawanda vanozviziva Ichokwadi. iko zvinozvi ndanzwa nerinyore kope ndokusaka ndakutsvaka Kwanzi une chimumhanzi, une chingungundenge, wakabhozhongora, wakakwapaidza. Ichokwadi? Ichokwadi baba Isabel. Chii chakabuda? Singu inonzi shanda nesimba. Shanda nesimba. Ya, iri sungura. Iri sungura. Kureva kuti magitare. Magitare. Kupesanisa waya. Kudzipfapfaidza. Baba Isabel. Ehe. Izvezvi kune vanhu ka every day kuri kutakurwa vanhu vanopfuura 10 Yes. kuenda kuchipatara mhosva hanzi ndeyei hanzi kutamba song inonzi shanda nesimba nokuti magitara ari papo acho vanhu vari kuchoka makumbo Saka tikati uvhurirwe dhoketi chaduka, chadhuka zvine kodzero ka? yeah, ah. Wakonzeresa ka? yeah, ndakonzeresa Kupa mapurisa basa, kupa manesi basa, mataxi driver basa. Ah, vanhu vacho vawandisa. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe, kana pachimuti muchainzwa ichipfapfaidzwa chikonzero kwedu kuchimuti tinonaka zhinji dzinenge dziri mukati mekupisa. Ndosaka tichiedzera kuti vaimbi itai zvine simba, shandai nesimba sezita resongwadirika. Saka taura kuno kwatiri nemukomana kayoka, garai makagadzirira, chakatopinda chakatopera chamirira kupfapfaidzwa. Kana chapfapfaidzwa, vanenge vaine zvavagamuchira pamusoro pechingungundengu izvi, tibatei, tinodzorera kwachakabva. Chadhuka wakonzeresa zvakati, chaguta waita zvakadai. Ini ndingada kutoda kutomuti chaguta. Saka mhuri yeZimbabwe ka, zvirombo rakana, irombo rakanaka kuti mukwanise kuziva kuti kune munhu ane chingungundengu chiri kupfapfaidzwa, chiri kufamba nesimba, chiri kunakidza. Uyezve tiri kukurudzira kuti uri kuti chii kune vamwe vaimbi pamusoro pekubuditsa music? Ndiri kuti music ngaibude, vanhu ngavanakidzwe, ngavasasvike pakusu. Vanhu vanofanira kusunungwa kunge tsabvu dziri muhovhorosi. Yes. Kwete kuita kunge dziri muskin tight dzinenge dzakabatikana. Yes. Hanti maona? Eh. Saka vamwe vaimbi ngatibuditsei vanhu ava vanyatso kusununga vatambanuke, zvinhu zviende mberi. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe, basa remusic kazhinji nderekubvisa vanhu pane stress, vakafirwa, vari nezvavari kufunga, murangariro yakawandisa, vari kurwara. Music ndo painopindira kuti pane vanhu vari kurwadziwa nezviri kuitika, ikarira inokudzora ndangariro. Saka mukomana ari kuti iye akati shandai nesimba, ndokubva kupapaidzirai, ndokubva atsudzira. Ndinoti mhuri yeZimbabwe zvakarongeka zvakanaka, ndo mabasa atinoita. Kacho tinogona kuridza une shoko ripi, une mamwe matauriro aunomboita chadhuka, vaudze. Alright, mhuri yeZimbabwe, kutaura kwandiri kuita kuno kunaika ndina baba Isabel kana kuti Bozhongora. Yes. Ari panapa mukomana kana kuti murume Kedha. Kedha Yes. aripo panapa ndinaye nhasi. Hona. Amuri kumuona live and Hona direct. kutsvuka. Hona kutsuka Hona kwacho. kunaka. Hona kunaka. Hona kusimba. Vakomana. Ndiite sei? Unozodeiko? Eh, Vakomana. vana. Vapei futi baba. Rikiti. Fu. Zimbabwe. Zimbabwe. Regai ndivape nzwisa yacho. Vape nzwisa. Ndovapa nzwisa. Vatsudzurire. Inzwa inzwisa yacho iripo mhuri yeZimbabwe. Sara uri nherera, sandi kuti wapererwa. Sara uri nherera, sandi kuti wapererwa. Shanda nesimba, shanda. Shanda nesimba, nokunda. Unokwadza nekutema mani wewe. Chimirira ipapo. Sorry. Unondikangaisa. Sorry, baba. Unondipfapfaidza. Sorry, baba. Tokudai mhuri yeZimbabwe. Mwah.